about the enemy coming or not coming. Because when there is use of an English word that says when, it means it's certain. It's only about time. Ukanzwa panzi weni paachauya zvinoreva kuti ari kutongouya whether uri kuzvida kana hauzvide. The moment you decide to carry Christ's cross, the moment you decide to drop your own cross and carry his, ziva kuti vavengi vanotanga kumultiply life yako. Hazvidi application and hazvidi visa and hazvidi department immigration, hazvidi home office kuti paite vavengi mulife yako. What you simply need is the grace of God upon your life. The moment God gives you his grace, a portion of his grace, kunosimuka inonzi standard baba. There's a level where you are taken to. And I said, if the Bible is saying, when the enemy shall come, it means get ready, enemies are coming. And CFI, enemies shall be there. After CFI, enemies shall multiply. When God raises you, enemies will come. And when they come, God will raise a standard. Why do we need a power, an hour of power? Because when you are fellowshipping, when you are learning, when things are being taught, there is a lot of theory in the head. But there's a time when we need to move from the theory and get into the practical. Because the life that we are living is not a life that shall, where we shall stay at CFI for the rest of our lives. From this place we are going to different places, and things are happening there. One day when Jesus was up the mountain and he is sharing with his disciples, Peter, James and John, and the Bible says when they were up the mountain there was a transfiguration. Things were so good that Peter said unto Jesus, shall we build our tents here? Because this is so nice. But Jesus says, we are going down the mountain. As soon as they get down the mountain, then they see a man who came with his child, and the child is attacked by a demon. A demonstration that when you come up the mountain, when you come down the mountain, when you come down CFI, there are things that are waiting for you below the mountain. Kune zvinhu zvakatimirirana baba naanamai. Upenyu haurarame pano pa CFI, but unorarama kwatiri kuenda kumba. Ende kumba kwacho ikoko ndo kuri kuitika tunhu. Tunonzi when the enemy comes. Like a flood, God will raise a standard against them. God shall raise a standard against them. And then I was thinking and I said, if I was going to give a title to what we are going to do right here, I would say the battle is not physical, it is spiritual. The battle is spiritual. Hondo yacho haisi yenyama. Hondo yatinayo ndemweya na baba na nama. All the things baba zvananga mchishare zviya. Zvikwereti nezvimwe zvakazodai. There are certain people who don't know how they get into those things. And when they get into those things, they don't even know how to get out of those things. Anoti nhasi mangwana handichiite, but chaasingade ndo chaanoguma akuita, ende chaanoda ndo chaanoguma asisaite, because the battle is not physical. And when we talk about the hour of power, we want to move into another groove where we take the battle to where it is supposed to be. Vanababarana mai maskatana chakumbira kuti tiite ndechekusumuka kubva palevel yatiri tigoenda palevel iri kuda kurwiwa hondo. Masikatano ndiri kuda vanhu vari ready. Masikatano ndiri kuda vanhu vari ready. People who are saying enough is enough. I'm sick and tired of what is happening around my life. I'm sick and tired of what is happening around my family. I'm sick and tired of what is happening around my husband, my wife. What I need now is to engage. And the Bible then says, when the enemy comes like a flood, God shall raise the standard.
When Israel was thinking, what kind of a standard are we talking about? We have heard about different standards, but the standard that I'm going to talk to you about right now is a standard that has got to do with a level of spirituality. Why are we talking about battles when the Bible is saying when the enemy comes, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord shall raise a standard. We've got God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. And the standard I don't know raise their standard much. I ask God the Father. I don't know raise their standard. I ask God the Son. I don't know raise their standard is God the Spirit. Because the Spirit of the Lord is the one that shall raise a standard. No matter how in the standard, you find out the Spirit of the Lord. No matter how if the battle was physical, then a physical entity would have been brought in. The Bible would have said, God will give you an army of 10 generals and 5 other assistants and 13 bodyguards. But the Bible says, the Spirit of the Lord shall raise a standard, which means the battle is not physical. What you are going through is not physical. Shauri kusangana nacho hachizi chenyama. Na ichiri chenyama tikaleka kuwa solution yenyama. But because ineche mweya tinopiwa solution yemweya. Pane mazhinji bari kukundikana nekudona. Not because they don't know how to pray, but tiri kuoperate tiri pa physical level. Masikatano nasi tikuraudi padinopeta. Tiwane vamwe vanosimudza chiero. Woenda pa chiero chinonzi spiritual. Because it's not a battle here. If you go to Judges chapter number 6, verse number 28, the Bible will tell you, because of time I will not read some of them, just write them down. The Bible will tell you that when the angel of the Lord visited Gideon, when he visited Gideon, the Bible says he went to him. What Gideon was supposed to do, where Gideon was supposed to be, he was actually threshing wheat. But he was threshing wheat in a place where he was supposed to be achishinama wine press. Right. Because of fear, he changed the locations. What he was doing, supposed to be doing in A, he was doing in B, because he was running away from the Midianites. And when the angel of the Lord visited him, oh my God, will you allow me to talk to you? When the angel of the Lord visited him, the Bible says, he came to Gideon and said, Gideon, you shall go to where the Midianites have raised an altar of Asherah, an altar of power, because that is where their source of power is. He did not say, you shall pick up a weapon and you shall fight. He did not say, you shall pick up a spear and then you go and fight. He said, go first, destroy the altar of Asherah. After destroying, raise the altar of Jehovah. And when the altar of Jehovah is raised, then you shall be able to defeat the Midianites. Kune vanhu vanosimudzira vamwe maaltar palife yavo, akauya mulife yako akakudzikira altar, anotanga kukontrola zviri kuitika kwauri. Akauya mulife yako akakucherera altar, anotanga kukontrola zviri kuitika mulife yako. Dai battle yanga iri physical, angari akapiwa masoja. But because the battle was spiritual, unonzendai munodestroy altar. Why are you destroying the altar? Because certain things that are controlling characters and behaviors are not physical. Right. The reason why you are crying, unomupa zvese zviri physical, unomupa zvese zvaanoda, but unongokuitira ine behavior so yekuti unotadza kunzwisisa kuti what is happening nemwana wangu. Ita zvekudya zvakanaka ndomupa, zvekupfeka zvakanaka ndomupa, pamba pano hapana chaanoshaya. But inda mwana uyo ane katsika kekunoba, inda mwana uyo ane katsika kekunorowa madrugs, inda mwana uyo ane katsika kekusateerera. Nyamba, there is an altar that has been raised in your life. I hope 3/4 of the people here are coming from Africa. Amen. And things happen in Africa. No matter how much, no matter how expensive, we wear them.
no matter how expensive you were there, when a spiritual attack is launched from Africa, no matter how expensive your suit, things will begin to happen in your life. I'm not talking, one of the things that I do mostly is deliverance. And I'm not talking about things that I'm hearing from people. I'm talking about things that I'm seeing. Every day we are burning things. Every day people are confessing. Things are happening. And that's the reason why the Spirit of the Lord shall raise a standard. She wants the standard level. Kuti paunenge uchinosumudzwa kune level inonzi naMwari gaida. Paunoatakwa baba, God will raise a standard yenyu. Standard yenyu ilevel. Hello. Ndosaka mchiona kuti kune vasikana vane zviso zvinotaridzika zvakanaka, but kuti kurore kana kushata kuitike. Koita mumwe asingataridzika anogona kutoshorwa kunzi uyu akashata. Paari kunzi uyu akashata, wozoona akashata manje ariye ari mugauni jena paunosvika patendere muchato, ari kunzi ndiye akati nakei, ndo anenge ari pakiu yevanoperekedza uyu akapfeka jena. Chii chaitika? Muvengi paakasimudza ataki yake akati tinomunyomba gore rino unonyombeka, ndo time inonzi naMwari ini ndokusimudzira chiyero. Zvinonyombeka izvo ngazvichate, zvinonyombeka izvo ngazviite mabhizinesi anosumuka, zvinonyombeka izvo ngazvisimudzirwe naMwari. And this is not only limited to what happens in the world, it also happens in the church. I've seen people being raised by God who were being looked down upon even by their leaders. I've seen people being raised by God who were looked down upon even by their peers. The battle is not physical. I'm talking about things. Do you know one thing that characterizes every powerful conference are challenges? I've always told our leaders, if you don't face challenges when you're organizing a conference, why is Satan not interested in attacking the conference? Akaziva kuti apa tiritese, akaziva apa tiritese, anokurega. The reason why muchiwana maflights anocanceliwa, the reason why muchiwana ma-accidents mota dzisati dzauya, the reason why muchiwana vamwe vangafanira kunge varipo vachishaikwa, is because the enemy has seen. Paari kuda kunosimudzai anoti ndinoataka conference isati yaitika. Because the battle baba, chamuri kuti CFI ichi hachizi chenyama. This is spiritual. And when Lucifer ndosaka kuti kuna vamwe vanhu kuti vhangeri raparidzwa panapa unotonyatsooti richitaurwa unoti dai ndinganga aripo, ende haasati amborovha CFI, anotanga kurovha iko zvino. Why? Because the battle is spiritual. Anotanga kusimudzirwa altar yeabsentism, ndo paanonzi gara kumba. Uchaona kuti ichipera mangwana ndo paanenge achifona kuti zvazviiseiko. The battle is not physical. I was hearing with them pakati pika airport. Do you know what happened here? Is when we were coming from South Africa, tangatine ma emails that I shandisa, we didn't have physical copies of papers. So when they asked Murugenda Kupi would present phone, Tarsaimon pan email. Utarisa, you can go ahead. Toshika door, you can go ahead. Tashika pari crucial pari crucial pacho panfano po decision you dipinda kana utele guy. 5 people in the queue bamberi pedu. I went to the emails and they disappeared. I asked mama, they got no mama, inga mama chindiona wawedza kutsvaga support. Inga mama chindiona it was just a matter of searching. Pakanzi handeme kungoti ndeme aradzova dzabuda. Dziri 3 ine program, neine invitation. And then suddenly only one is appearing. The one that has got the crucial letter that they need is not there. I went online, tried to search, even when I could email could be by mistake and I could not find it.
And you know what I did? I got Mama to enter by grace. Amen. And I started singing, Maria, Avanyadzise, Vanu Taura, Maria, Zisela, Taura, Maria, Vanu Taura, Maria. There's an hour of power ahead of us. Makati katsira, makati bavangeli, makati nosha tichaenda kunoshare, makati vana venyu vanofana kudestroy maota akasimudzwa mulife yavo, makati vana venyu vanofana kusunungurwa, makati vana venyu vanofana kuitwa set free masikati anhasi. Ipapa handichapinda nebepa, ndakupinda nekukuteererai. Handichapinda nebepa, ndakupinda nekukunzwai. You sent us all the way. We can't move for 24 hours in the air just to come to be told to go back here. Azitike pavanave. When we went, they started asking other things. I said to Mom, suddenly the Spirit of the Lord told me something. It has disappeared from here, but it is somewhere. Ndafunga conversation ndakati anobati chitanga kuti koka kusefa. He attached a letter there pa WhatsApp. I went to the takutopinda kutosvika pamuna. Ndavhura WhatsApp and I saw the letter. And I said, devil, you are a liar. Devil, you are a qualified liar. Saka ukaona ma challenges achitika. Uchida kwenda ku conference inenge inoi. Ziba kuti there is something special that God has prepared for you. Amen. Because the battle is not physical. Rekaidi kutaurira na baba na ana amai. Kune mamepo anosimudzwa mu life yo. I've prayed with people. Ngokuti unoyatsona kuti haana chimwe chinhu chaangati ungashorwa pachini. But hope dzake manerega ega hadzina kunaka. Uzaona chitaura kuti I'm sleeping on a bed. Whatever, kune machitwine double queen and so forth. But do you know what uri pa queen size ipa? The battle is not physical. Unogona kudzishaya uine pili yakatengwa nezuva. Amen. I'm telling you, when we speak about these things, they know no boundary. My way. Munozaira kuti mweya yechina painosumuka, painolonchwa palife yako, haidi permit, haidi visa, and haidi maloya ezanga achitaura panapa. Even uri kuno ku Atlanta inosvika ichibva kwaMurewa, ndati uri ku Dallas inosvika ichibva kuGokwe, ndati uri ku New York uku inotumirwa kubva ku Tokyo mutoko. You begin to look at your life.
And you are checking, but I am doing everything correct. This is the reason why I told people last time when we came to tell. This is the reason why unoita mapepa anoita 10 years izvo zvapana kana rakabura, but vanhu vakauya kumashure kwake atore kana 3 weeks. Chaakawana ne 3 weeks umwe ari kutochitambura 10 years. The battle is not physical, it is spiritual. Chamari kune hondo dzekuti dzikasimuka, kune maota anodzi akasimuka anogarira bepa remunhu paoffice. How do I know that? Because tine vanhu vanozouya vachiti munhu waMwari pemiti yangu hasati yabuda nanhasi, noti vane passport yacho toni nemapepa nemarisiti obva aisa apa. Tine all night iri Friday, tonamata Friday all night. Monday munhu wofonengwa from home office in South Africa. Mubvunzo wangu woti inda hatina waya yatakaisa, hatina watinoziva ikoko. Inda bepa rake radecida kuzongobuda musi weMonday patime ikunge all night yaitwa Friday. Ndopokuudza kuti hondo dzimwe dzatinadzo idzi. It's not physical. It's not physical. You try to do business. You know what I'm a business. You can get all the capital that you need. You get all the things to use in the business. But you will never make profit. Unosara uri CEO wezita vanenge kuZimbabwe. Utananga achinzi CEO akabata briefcase rakazara mabusiness card. Arikukupa card rakanyorwa kunzi Managing Director of Chivamiro and Sons. But Managing Director wochitarisa type yeshangu yacho yakapfekwa, wochitarisa type yehembe yacho yakapfekwa, woona kuti shungu dziripo, bepa riripo, registration wakatenderwa, but hausumuke kubva palevel yeregistration. Ndochikonzero baba mamwe ma 30 years angashaurwa panonzi 35. Munoziva kuti hapana chinhu chine weight fanike kunzi munhu wekudiaspora. Regai ndikudze inde kudhuze nekumba. Word rekuti diaspora baba, the word diaspora, it's associated with the progress and the prosperity. This is the reason why kana kukafiwa kumusha vanombomira kuita zvirongwa zvese vombofonera nekudiaspora imini, because vanongofunga kuti mari dzacho munadzo because muri mudiaspora. Vari kwedu kundaivati, you know the challenge is some of you unonzi uri mudiaspora, but ukatoenda kumusha kwacho unotozonopiwa mari yebhasi yekudzokesa muSouth Africa. If being in this land is associated with prosperity, why are you not prospering? It is not spiritual. What have you not done which is required? What have you not done which others are doing? But why is your situation not changing? And if papa nehope dzako dziri kutoprofita, ndopaunenge uchitorota every abapere vhiki usina kurota muchirwisana so nevanhu, muchirwisana nevanhu. When the enemy, hama dzangu hakuna usina enemy kana Jesu chaiye waive navo, besaka akarovererwa paKalvari. Tichiwadzana kudaro, tichiwirirana kudaro, as long as wangowaniswa zvimwe zviri nani kupfuura zvevamwe, enemies will increase. So baba, kune dzimwe hari dzatinoputsa kumusha dzinenge dzine mazita enyu. Kana paine mazita so tichiti munhu waMwari izvi handichazvida izvi, zita rako iwewe. Vamwe venyu mune zvidhori zvakapiwa mazita. Ngaine relationship makauya mukabva, makauya mukaita zvamakaita nekudi mukatoya kuti baba namai mese muri kuno. Don't think kuti the fact yekuti mimi muri tu makauya nemhuri yacho yese, don't think kuti everyone is happy about it. Kune vamwe venyu vatakaputsira zvidhori kumusha.
Tapuwa mazita. Time yega yega yamunongoti zvenyu zviri kufamba you are progressing. Zvinotorwa zvorowaniswa misoro. When we talk about the hour of power, we are speaking about what Jesus said. Luke chapter 6, Luke chapter 4, verse 18. And the Spirit of the Lord is upon me. He has sent me to preach good news to the poor, but to set free those who are in captivity. Jesus cannot talk about setting free people who are in captivity. You go to the doctors and they can't even pick what kind of a disease you are suffering from. Maria koyese waita uchitoda unotenga kana chigonyetu kumushaka nachi inoperera mu hospital yanga isaura na mama pepa 4000 ise Maria koyese chiperera iko. And some of you the time you want to raise a saving yekuti toda kuita project yakati kumusha ndopa norwariwa kumusha kwacho. And you are the only person anenda chinzi ndiye ane mari panguwa iyo. And you can't let the situation like that. Chipedza kuparadza ma savings paanopera pamunoti the last dollar is gone ndo panopora munhu. Am I talking to somebody? Some of the enemies that you have in life, you know, kune adaparidza last week who Cape Town ikati baba kune inonzi ndakambopawo chizita chekuti crabbiology ndona urishaya mudictionary. You know macrabs magagachi ukamabata so anodyiwa ka delicacy vakamabata so vakamaisa muchihari kana chinenge chitswanda ichi. They don't need to close it. No, they don't close it because akangoita 2-3 ibaba anotanga ega kuti rimwe richida kubuda rimwe rinobata gumbo rerimwe rodonzera pasi rimwe roda kubudawo robatwa gumbo nerimwe. So they don't bother themselves with trying to close them in. They will close themselves in. And do you know mukasimudzirwa in all the microbiology in your life ndosaka iwewe nema sisters ako musiri kutaudzana. Takutopedzana chero vakasagara zvavo vakasagara indakamira wa indakamira kazi indakabva kure pane ivo. Mukasimudzirwa in all the microbiology iwewe nema sisters ako pega pega pamunenge makuda kuita zvinhu zvinofamba kumusha munopesana over little things. Amen. Hello. Kune vamwe zvinofanira kutaura so I'm being prophetic. Kune vamwe vasiri kutotaudzana right now. And the enemy ari kutaurwa pa unoziva kuti the moment he divides you, you will not progress. And the moment he helps you, the moment he leaves you so that you are connected, you begin to do things. Yabona anachadza kutengera mai wavo solar panel kinzi yatengwa na sisi vari kuDubai. Akati ini ndindaita sei ndinotenga nondaita sei itaya hanzvadzi iri kuJoburg itenge andi muri kudhuze nikoko munopota muchienda kumusha muchinopiwa chibage meni. Akati kosisi vari kunyoyo pakati pavo vataudzana to an extent yekuti solar panel inoita less than $200 they can't buy for their parent who is at home. As I'm speaking to you right now, there are people pana atoro wale ana ipapa chero kasandipa amen uzviziya. Ndoda kuti tunakupinda baba unamata. And in these few minutes baba nditendere kuti vanhu vari muno vanamatirwa. Nditendere kuti vanhu vari muno vanamatirwa. My God. Kune scripture yandichaverenga iri ma2 Chronicles inoti
king of Israel. Wakanobatana naAhazia mambo eJudha. Ndobva vawirirana kuti toda kuvaka zvikepe zvinoenda kuTashishi. Jehoshaphat, Ahazia, toda kuvaka zvikepe zvinoenda kuTashishi. And the Bible says zvikepe zvakavakwa, but chiprofita chakauya pamusoro paZia zvikanzi murume uyu unotadzira Mwari. Saka nekuda kwokuti iwewe wabatana naye, hakuna zvechikepe chichasumuka chichienda kuTashishi chero zviripo. And the Bible says from that day onwards hakuna business rakabroka richatanga. You know, can I say this? Can I say this? You know that there are people vekuti unosundirwa vanhu vekubatana navo vanokugarisa pasi. Yes. Am I talking to someone? The battle is not physical. Ndombona munhu achitanga kunyeya munhu akamuchengeta muno. Kune vanhu vakauya vakachengetwa nevamwe. But the moment yakambonaka zvinhu zvake, so unokandirwa mweya. Unokandirwa zvinhu. Unokandirwa rimwe zimwe yarinongomuvengesa vanhu vakamuchengeta vanhu. Paanoenda kumusha akanorova vhangeri rake, hakuna kana munhu wekumusha kweNyohana anoda kuona. Vaindibata senhapwa, vaindinyima chakati, vaite vane mwoyo wakadai vakaita. When the enemy shall increase like a flood, God will raise a standard. The Bible says in Hebrews chapter 12, verse number 24, His blood speaketh better than the blood of Abel. Kune wakatifira pamuchinjikwa une ropa rinotaura. Even though the battle is spiritual, daidza chemweya. Pandaudza vanhu kwedu ndikati murume wakanetsa pamba nekuenda zvinohura kunze uko. Ukatora foni uchiputsa, ukatora motikari uchiponjesa matayi, nekuenda kunoputsa maTV nechi hauna chaunowana, because hausi kuziva pane hondo yako. Ponjesa matayi nokujambira zijurawo rakadai simosha uchabuda nekupi murume achienda. Kune altari dzinokontrola dzinoti buda. Am I talking to someone? In this hour, we want somebody to be delivered. We want somebody to be set free. And I believe my pastor Arimuno Wakawanda, there's enough anointing in this house to lay hands on each and every person who desires